After 80 JMP Entertainment version. JMP Entertainment. Top guys. Keda kweita chanongwana mapendana sakani rasta mapindane chamba mtawa panjake kuanza chipawa power panjake wikaka mbucha mkame una makupenga kuja sebenzi mapindane chamba mtawa panjake kuanza chipawa power panjake wikaka mbucha mkame una makupenga kuja sebenzi kana 25 cents inotenga chinonditaka kupura mushonga vamwe votukachiputa unopenga kwaniko ndo vanotopenga aya mahesi takapuwana samatenga chinondiendesa hai kupfuura denga ndoselekta mabhora nechitenga ndapfuura nepapesi ndichichitenga mapinda nechamba mtawa panjake kuanza chipawa power panjake wikaka mbucha mkame una makupenga kuita sebenzi mapinda nechamba mtawa panjake kuanza chipawa power panjake wikaka mbucha mkame una makupenga kuita sebenzi anotochisimbisa anochipiga anoti chinototidhaka kupfuura dhaka kana uchichisaiza ausinika manya undobvunza manika chiri kupisa pageto chamba vanotirova mumapesu chamba vakachirikalaisa chamba chirimo mumakupu chamba mapinda nechamba mtawa panjake kuanza chipawa power panjake wikaka mbucha mkame una makupenga kuita sebenzi mapinda nechamba mtawa panjake kuanza chipawa power panjake wikaka mbucha mkame una makupenga kuita sebenzi kana 25 cents inotenga chinonditaka kupfuura mushonga vamwe votukachiputa unopenga kwaniko ndo vanotopenga chamba chiri kupisa pageto chamba vanotirova mumapesu chamba vakachirikalaisa chamba chirimo mumakusakanirasta mapinda nechamba mtawa panjake kuanza chipawa power panjake wikaka mbucha mkame una makupenga kuita sebenzi